Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai zvakangooma hazvo veduwe. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, zita rangu ndinoitwawo Rumbi uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndiri mukadzi uye zvekare ndigere muno munyika yevatorwa. Ndikangoti pandakatanga kuitirawo hama dzemurume wangu apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Saka murume wangu iye ainge achishanda muno mumujoni, inini ndichigara kuchitungwiza. Saka amai vake vaiti kana vakauya vakaona kuti mumba munenge muine chikafu chinenge chirimo, then vaibva vachizotora mapictures. Mufunge zvenyu, vatora mapictures kudaro vaibva vachizotumidzira vana vatete hanzvadzi dzemurume wangu, vobva vati tarirai muone mawandiro akaita chikafu mumba make, but munhu andiswedza nenzara uye zvekare ndarara nenzara apa vachindinyepera mukoma. Vamwene vangu ndainge ndichivada chaizvo. So I then discovered my chats by mistake mufoni mavo. Vakandituma kuti ndinge ndichienda kunochajisa foni yavo. So pane pamwe pamba pataipota tichienda tichinochajisa mafoni edu nekuti ndipo pega painge paine masola pamba ipapo. Ndo pandakabva ndachizoona kuti mainge muine maWhatsApp voice note avo vainge vachitumidzirana nevana vavo vachindinyeya. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandirwadza ende ndakabva ndachizotanga kuvavenga mushure mekunge ndaona kuti ndo zvavainge vainge vasina kukwana. She was not starving, but kuvana vavo vaiti kana vachitaura nevana vavo vaita sekunge vava kutoda kutoziya nenzara. Umwe mwana wavo akatovatumizira $10 neEco Cash. Shuwa chembere huru isinganyari yakabuda ikati iri kuda kumborohwa nemhepo ichitwasanudza makumbo. Izvo yainge ichienda kuzvimakebhini kuEco Cash. Yakaenda ikanotora $10 iya kwava kutenga zvokudya iri ikoko. Ikabvunzwa nevana vacho kuti saka mama madyei? Kwava kuti ndazototenga sadza. Asi munhu akati achibva pamba, ndakabva ndati mama, chitorai maheu awa mofamba muchinwa. Apa tainge tatonwa tea uye zvekare tadya chikafu chemasikati, but pavakadzoka handina kutozviziva kuti munhu ainge atenga tunonaka akadyirako ikoko, achitorera vana vake mapikicha achiti tarirai muone ndazotoita chikafu chekutotenga because vari kundinyima zvokudya. Saka ndakabva ndachizongotanga kungotukwa nemurume achingogara achingondipopotera paWhatsApp asingadi kutaura nyaya yake. Zvadaro mukoma ndo pandakabva ndachizouya kuno kukujoni mushure mekunge ndaona kuti inini nemurume wangu tainge tava kusataudzana mune zvakanaka. Ndakati ndauya kuno kujoni, murume wangu akasvika pakundirova. Ndikati ko unondiroverei? Akabva anditi iwewe haudi amai vangu. Ndikabva ndati ho. Akabva ati ehe zviri nani kuti tinge tichitorambana, but nekuda kwekuti murume ndainge ndichimuda ndakangoramba zvangu ndakagara pamurume. Ini ndinoda kureurura kuti murume ndakaita wekudyisa. Saka mishonga iyo yandakashandisa, murume wangu kunyange zvikanzi anamatirwa nemunhu akaita sei haambofi akamurutsisa. Pandakadzokera kumusha ndakaenda kuGokwe ndichinoona imwe bhururu yangu, but ndainge ndatotaura naye ndichimuudza kuti ndiri kutsvakawo mushonga wemupfuwira because marriage yainge yava kundirwadza. Zvino ndakaenda kuya akabva achizoenda neni kune vamwe gogo avo vakanditi ndinge ndichitenga Vaseline. Ndatenga Vaseline kudaro vakanditi ndinge ndichifukira nemamwe mafuta ainge achinhuhwa kwazvo. Vakabva vachizondipa bhaibheri. Ndikati zvinondoita sei nebhaibheri iri? Vakabva vati kwandiri bhaibheri iri ndikuda kuti unge uchibvarura page rebhaibheri. Kana wabvarura zvauchaita ndezvekuti unotora madota awa kana wadzokera kumurume wako wotora madota wozanganisa
nemushonga uyo wandichakupa. Vakabva vanditi ndinge ndichitenga nekasipo kelux. Vakanditi sipo iyi zvauchaita ndezvekuti unopota uchiti pashoma pashoma paya paunenge uchibika unongochekera zviri kure kure kuitira kuti asazozvinzwa. Kana ukazviita kwemwedzi wose ndiwe hako unenge wazvigonera, asi kana uchitya unongozviita ka1. Inini mukoma ndakabva ndachizoshandisa sipo yose iya kusvika ichizonopera, ndichingocheka ndichikanda mumuriwo apo pandinenge ndichibikira murume wangu. Ndaimeka sure kuti ndinongoti zvishomanana kuitira kuti iye ange asingazozvinzwi. Saka vakanditi mapeji emubhaibheri awo ndakabvarura ndikapisa. Hanzi imhiko dzavakaita kuti kunyangwe munhu akazoenda kana kuchechi asazombofa akaudzwa kuti hama yenyu vangava vari banguru kana kuti bamunini, obva vaudzwa kuti mune mukoma wenyu kana kuti munin'ina wako akadyiswa nemukadzi wake. Saka murume ndakamudyisa. Mavengero awo aakaita amai vake, akavavenga sei amai vake, haadi kana kutombovaona zvachose nekuda kwekumudyisa uko kwandakamuita. Zvino mukoma ndakabva ndachizoenda pane rimwe sowe. Ndaenda kusowe kuya ndakabva ndachizotanga kudanana nevamwe avo vainge vachinzi madzibaba Gideon. Ndakabva ndavabudira pachena mushure mekunge ndaita 2 days ndiri kumba kwavo. Vakandibvunza kuti ko iwe murume wako haazokutsvaki here, because vainge vachigaramo mulocation imomo. Vainge vachitya nekuda kwekuti tainge tichigara tose musame location. Vakati murume wako zvimwe kuda anokwanisa kuzowana munhu anomuudza kuti uri kuno wakawanda uri kumba kwangu. Ndikati usatombotya zvako nekuti ndakamugadzira. Ndikavaudza zvose zvakaitika zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizopfuwira murume wangu. Saka madzibaba Gideon ava mukoma Nashe takabva tachizoronga kuti tinge tichizopfuurira vamwe vana vatete kuti naivowo vange vachizotanga kuvenga vamwene. Saka vamwene vangu ava kwamurehwa uko hongu chikafu vanacho zvavo vanodya vachiguta, but vavengwa nevana vavo vasikana nekuda kweminamato iyo yandakagadzirirwa namadzibaba Gideon, zvekare nekuzouya nemadzitete angu kwavari. Ndokubva vachizovapa chiprofita chenhema. Vakabva vati ndiri kuona amai venyu kwamurehwa uko. Handiti vane rimwe dhuku ravo apa havana kana kutaura kala yedhuku racho. Vakangoti ndiri kungoona umwe mukadzi ariko kwamurehwa uko, chii chenyu? Ndeamai venyu. Vakabva vati hongu ndeamai. Vakabva vati vane dhuku ravo ravanofarira. Dhuku iroro richakupinzai bhizi. Saka vana vatete vakabva vatobhilivha kuti ichokwadi. Vana vatete vakasarudza kutora vana vavo. Mushure mekunge vatora vana vavo vakabva vachizonovachengetesawo kumusha kwevabereki vevarume vavo. Ndozvandakaitawo izvi kuna vamwene vangu nekuti vainge vachindinyeya nevana vavo. Ndikati manje ndoda kuti munge muchizovengana paukama. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Zvino hamutyi here nekubvarura kwamakaita bhaibheri muchizoshandisa mishonga muchisanganisa nebhaibheri? Asi zvakangooma hazvo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. Inino ndinoitawo zvekutengesa, asi kutengesa uko kwandinoita handisi muno muZimbabwe. Kunyika kwandiri handingakuudzi hangu mukoma, uye zvekare musazopa vanhu mafoni numbers angu kikikiki uchinzi Zimuroi zimbuya repakona. Asi mukoma inzwaiwo izvo zvandiri kuita vamwe avo vandinotengesa navo. Saka ndine imwe hanzvadzi yangu uyo anoitawo zvekurapa zvechivanhu, but achiriwo pakudzidzira zvake. Akatozvitanga gore radarika iro. Akabva kuno kunyika kwatiri akaenda kumusha achiti ainge achienda kubira. Kune mamwe mapira aya avako avakuitwa, vanhu vanongoronga bira ravo pari paFacebook, vatori vatorwa vobva vatosangana kumapira ikoko, sezvo vanhu vazhinji vachitambudzwa nezvinenge zviri
pavari zvino vachitambudzwa nezvinenge zviri pavari kudaro vanenge vasinawo hama dzinokwanisa kuzovabatsira pakunoitwa kwemapira nekukumbirira, saka vanongobatana vobva vazongoita bira ravo vakaungana kudaro. Saka akaenda ikoko ndokubva achizoti pane mudzimu uyo wakasvika pane umwe ainge aripo pabira ipapo, akabva anzi iye anofanira kuti ange achizotanga kuita zvekurapa nekuda kwekuti pane vamwe gogo vedu vainge vari n'anga, saka vainge vachida kuti atange kuita zvekurapa. So akabva kuno ndokubva achizoenda kumusha. Takatoshamisika munhu achitoti ndatenga kamotikari kangu. Tikati watenga motikari? Akabva ati hongu, pane imwewo mhuri iyo yaakabatsira, then ndokubva vachizomutenda nemotikari. Saka pandakazoenda kumusha ndakabva ndati naiwe ndiudzewo, ko munhu kana uchida kuita mari unozvifambisa sei, because kubasa kwatinoshanda uko kutengesa tinotengesa, but kune vamwe vedu vekuti matengesero acho awo vanoita sekunge ivo vanenge vaine mishonga yekuti vanokwezva macustomers. Akabva angoti sisi musawara zvenyu ndichakuitirai plan. So then ndopa akabva achizondifonera akabva ati sisi pane zvandikuda kukuudzai, but kuti ndinge ndichitaura nemi zvinoti netsei. Saka ndakabva ndachizoona muroora wangu achitaura neni. Akabva ati ivo vari kutya baba K kuti vange vachikuudzai, vari kungonzwa vachinyara, nekuti zvinhu zvacho zvamuri kufanira kuti munge muchiita vatete munofanira kuti munge muchizozvigera mvudzi rekusikarudzi kwenyu, zvekare munofanira kuzviita pamunenge muri kumazuva enyu, mapeds mumatora mumapisa. Zvino kana madaro munobva machizoisa mumvura, munobva matanga kugeza. Kana mapedza kugeza mvura iyoyo munoenda munoimwaya pamunotengesera. Izvi munozviita ari makuseni, asi pamunenge muchimwaya mvura iyi munofanira kuti munge muchimeka sure kuti mumwayi mvura iyi pamberi pemusika wenyu, zvekare nekumashure kwemusika wenyu mumwayi mvura. Zvino isu mukoma tinongotengeserawo mumapavement kuno kunyika kwatiri, saka which means kuti macustomers anokwanisa kungouya nekumashure vari vanhu vanenge vachitofamba mumapavement votomutengesera saizvozvo, kana kuti anouya nekumberi kumusika ari muroad. Saka ndakanzi handifaniri kuti ndinge ndichimwaya mvura kupavement zvekare nekumberi kwemusika wangu, asi vamwe avo vandinotengesa navo ndinofanira kuti ndinge ndichimwaya, ndinotanga nekumwaya kumberi kuroad zvekare nekumashure kwemusika kupavement zvekare nepamusika pacho. Zvino ndakabva ndati ini macustomers ose ndiri kumada, saka ndakabva ndachizoudza murume wangu kuti ndainge ndiine mvura yemunamato yandainge ndichida kuti tinge tichizoenda kunokusha. Izvi takazviita kuri kuma 3 am. Ndakamumutsa murume achingoridza tsamwa, but ndakati handinei kana basa nazvo ini. Ndokubva tachizoenda mutauni, tikabva tachizopaka motikari yedu, ndikaburuka ndiine bhaketi rangu. Takatanga kusaidi rekwa left tikazoenda kusaidi rekwa right. Poga poga panenge paine musika ndainge ndichimwaya ndichisara, ndokubva tachizopedza kumwaya mvura iya, tikabva tachizoenda kune rimwe divi. Mvura yakazoshota, tikazodzoka mangwana acho. Ini mukoma zvangu zviri kuita, zvangu zviri kundifaira. Saka zvinoitika munhu anokwanisa kuti achida madomasi anokwanisa kufamba kubva kutaxi rank agofamba street rose kuti ange achingouya pamusika pangu. Saka dzimwe nguva ndinoita sekunge ndinongoona ari mavision. So ari mavision kudaro mukoma ndinotongoona munhu anenge achida kuya kuzotenga madomasi kana anything pamusika pangu, ndinotomuona achitofamba achitotarisa mamwe madomasi anenge ari pane mimwe misika, but anenge achingoti kana akatarisa ubva atoti awa akaora, even though atori madomasi anenge ari right. Anozoti kana asvika pamusika wangu then ndopa anobva achizoti awa ndo madomasi akanaka, ndinoita mari. Komanashi pane pamwe apo patakamboita mari nemurume wangu, takaenda kumaprazi mushure mekunge taita zvekuhaya pick up, tahaya pick up kudaro ndokubva tachizonohodha madomasi. Saka takabva tachizotanga kutengesa madomasi iwawo pamusika pedu. Takapinda busy kuri kumapeka madomasi iwawo, takatoita zvekuti
pavamwe vemulocation Peace Job avo vatinowanzo kushandidzana navo tikabva tapeka madomasi iwavo, asi ndainge ndichitya kuti ko kana ndikaita loss nemari yatainge taburitsa then ndokubva tachizotengesa madomasi iwawo ose. Takamatengesa mukomanashi within 2 days. Vanhu vazhinji havana kutozviziva kuti takaenda tikanohodha madomasi pickup yakaita kuzara kuti tikamatengesa ose within 2 days, not kuti taihodhesera vamwe vanhu vanoita zvekutengesa one by one, vanhu vachiuya vachitenga madomasi pamusika pangu. Ndiyo confession yangu, kana mukaposta muzondiudzawo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi munhu anotosarudza kutofamba street rose kuti ange achizongouya kuzotenga madomasi pamusika wangu. Kutoromba kauku kwamakaita vatete, asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi isusuwo takazvarwa tiri 9. Saka nyaya iripo ndeyekuti baba vangu vanzwa nekushungurudzwa kumusha uko. Baba vari kunzi ivo vakaromba. Saka ivo vana baba vangu vakangozvarwa vainge vari 4, uye zvekare vamwe vatete vakazoshaika vakasara vari 3. Saka ivo baba ndivo vainge vari mukuru mudzinza. Baba vangu ndivo vega vakaita vana. Ava vana bamunini havana vana vavakaita kusvikira vachembera kudai, havana vana, uye zvekare havana kukwanisa kuroora. But baba tinoti kana tichitaura navo, ivo vanoti nin'ina vavo vana bamunini ava hanzi pavainge vachishanda kukwekwe kumaini uko, vana bamunini ivo vainge vachiita zvekupinda mumabhawa vachinokecha mahure. Ivo baba pavainge vari busy vachironga upenyu, vachitirongerawo redu ramangwana rakanaka. Saka baba vanoti kana vakatanga kurondedzera zvose zvaiitika mukukura kwavo, ivo kushingirira kwose kwavainge vachiita neupenyu nekwahwakazovasvitsa, vanotanga kuchema kuti zvese izvi zvandinazvo iziya rangu randakashandira nemaoko angu. Asi vana amai vangu ivo vari kuti ndakavaroya, ingawani ndakaedza kuti ndinge ndichivatsvakira mabasa mumamaini. Kana dai ndanga ndiri munhu ainge aine mushonga, ndaizovatsvakira here basa, kana kuti ndaingovasiya vachingotambudzika. Zvino baba vangu vanzwa nekushungurudzwa mukoma, vanogara vachingoendeswa kumatare kwamambo vachinzi ivo vanofanira kuti vange vachireurura, even though baba vachiramba vachiti havana kuromba. Saka ndizivi kuti hakunawo here umwe mutemo wekuti tinokwanisa kushandisa mutemo iwoyo kuri kuzamawo kuchengetedzawo mubereki wedu, because kana namambo wacho haatonzwisisi. Takatomboenda tikanotaura naye personally tikabva tati zvino kana kuri kunzi baba vangu nekuvashungurudza kwose kwamaita kwemakore nemakore, mavaripisa mombe ngani, mavatorera zvipfuwo zvavo zvingani, dai vainge vakaromba handiti vangadai vakasvika pakureurura here. But mambo vakati isusu hatifaniri kuti tinge tichipindira panyaya dzemadzibaba edu, ivo vanofanira kuti vange vachipedzerana. So ivo baba vanochema, vanoti havana kumbogara vakaromba, asi vakangoshanda vachiunganidzawo upfumi hwavo uhwo hwavari kuti vaning'ina vavo vari kuda kumeka shuwa kuti upfumi ihwohwo hwaparadzwa baba vangu vasati vafa. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndoda kungobvunzawo kuti hakunawo here umwe mutemo wekuti tinokwanisa kushandisa mutemo iwoyo kuti tinge tichikwanisa kuchengetedzawo baba vedu, sezvo nguva zhinji tinenge tisimo muZimbabwe. Unongogara uchingotya kuti zvino ko baba, kana ukazongonzwa zvichinzi baba vako vagadzwa demo nevaning'ina vavo, because vana bamunini ava vakatotivenga nesu. Kana tikaenda kumusha, motikari dzeduwo dzatakatoshandirawo kuti tinge tichikwanisa kudzitenga
ivo vanenge vachiti imotikari dzatakakwanisa kutenga nekuda kwehurombwa hwababa vedu, ende village rose rinongotiti isusu takaromba. Chivi here chekuti vanenge navako ivo vakatadza kuita vana, vakatadza kurongera ramangwana ravo? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanziko kana tikaita protection order, asi panhau yemaprotection order vari kuti vakatombomaita before maprotection order asi hazvina kushanda. Hanzi mambo vakati ni zvemaprotection order hazvishandi kwandiri nekuda kwekuti rinori idunhu rangu. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakasvika pakutama muimba iyo yandakavaka nemurume wangu. Nemurume wangu mukoma tainge tiine mwana wedu 1 musikana. Saka murume wangu akashayika mushure mekunge tapedza kuvaka. Zvino imba iyi yakabva yachizotanga kunetsa. Ndikabva ndati aiwaka imba ndeyangu nekuda kwekuti mazita aripo pamatitle deeds ndeye murume zvikare neni. Then hama dzake dzakabva dzachizoti sezvo ndainge ndisina mwana mukomana, imba yainge ichifanira kuti inge ichizotengesewa because mwana uyu musikana mukunoroorwa kwake imba iyi inozogumisidzira yava mumaoko avo vasina ukama nemurume wangu, vasina dzinza naye, saka hazviiti. Saka takabva tachizotanga kunetsana. Ndikati imba iyi patoriwo nemari yangu yandakatobvisawo paimba iyoyi. Tikanetsana kwazvo mukoma, ndakaenda kumacourts, asi ndo pandakaona kuti kana vanhu vachishandisa mishonga unodzokera kukukoti uchiti ipo paya magistrate zvamakataura zvose zvandakakuudzai kwainge kuri kunyepa. Ndakaenda kuna lawyer ndikabva ndachizomuudza kuti ndainge ndisingadi kuenderera mberi necase because nyaya yainge iripo yainge iri yekuti pane umwe wemumhuri ari kuti iye anodawo kuti zita rake ringe richizoiswa pamatitle deeds kuitira kuti imba iyi inge ichizoramba iri mudzinza remurume wangu. Mukomanashi ndo zvandakazobvuma izvozvo kuti zvinge zvichiitika. Saka we are now sharing the property. Saka pamba apa pakazotanga kuitika zvinhu zvakawanda, ende ndinoti ndikafamba zvinonzi zvainge zvichikonzereswa nehembe dzemurume wangu dzirimo mumba because hembe dzake hama dzake dzakaramba kugova hembe dzake. Saka hembe idzi hanzi ndo dzinopota dzichidaidza mweya wake. Murume wangu unotomuona live and direct, handisirini ndega, ndakamuona. Mamwe maloja akangomuka achitooneka achitoti pano tava kubva. Ndikati ko indava? Vakabva vati kwandiri nekuti vakaona chipoko chemurume wangu the previous night. Iniwo ndakatanga kushungurudzwa nemurume achiuya kwandiri achindirova usiku, ndichimuka ndakazvimba kudzamara ndichizotama. Ndikabva ndatanga kugara somewhere else, ndava kutoloja, asi imba ndakavaka, mufunge zvenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe.